inini handitye zvinotyisa nekuti ndinototyisawo ende munodza Mnangagwa kuti mufana uyawe achiri fit ende achiri neutano. Iko zvinezvi ka ari kuda kukwira BP mudhara uyawe ende mudhara uyawe asikirire kuti vaningina vedu vari kuzongofa neurombe neurovha iye ari muofisi inoita kuti maopportunities nezvimwe zvinhu zvivharike zvakonzeresa kuti vanhu vapopote iko zvinezvi. Mune Zimbabwe ndatodzoka kana uchingori kusvika panapo izvo tinodedzera kuti pasi nezanu PF yacho akane kulike this video right now kuitira kuti vese vaboikane. Nhasi hatisi kuita zvekuseka-seka kana kusekererana kana kuita kuti taisei panapa tinozi todangonanga nyaya todangoitwa inonzi nanga nyaya panapa. Kwanga kusina kumira mushe kuheroes uko padere heroes raitika but inini zvangu personally ndakazvitarisa and my hero is the late Morgan Richard Tsvangirai because dai pasina Richard Tsvangirai Morgan Richard dai tisiri kutomboita zvese zvatiri kuita dai asina kutombotiradza kuti vapana there is a lot out there zvokuti munogona kutochinja life. Kune zvinhu zvakawandisa zvamunogona kutoita mukachinja life zvinhu zvakafamba. Munogona kuti vapana munogona kungochembera musina kumbobata payslip chaicho mukatoita zvekutamba. Takamuteerera zvaitaura mudhara ende takabatsirikana. So ndisati ndaenda kure ndisati ndapinda mune nhanganyaya ndangozivisa nevanhu this is the special announcement futi iri panapa kuti kana uchingori muSouth Africa vakomana please zvakakosha endesai vanhu venyu sedhavakadzi kana kuti kuvarwara private hospital ndo iri beta kuti muende. Zvimapublic hospital siene nazvezvo kumbombera siene nako please muzimba wese garai mazviziva ende kuchimwe chinhu pamuri kuzvara vapepe reducai vana kana wadono zvitori nani kana usina mari usingakwanise kuafforda kuti uende kuma private hospitals dzosera vakadzi kumusha anozvarira kumusha. I think it's better but I know kuti you can't send your wife back home. Why? Because mukuziva kuti Mnangagwa doesn't care. You don't want to buy medicine, you don't want to buy mishonga muzvipatara saka munongona kuti at the end of the day you end up choosing kuti it's better kuti angonotukwa zvake kuchipatara ikoko. Kune zvakawanda zviri kuitika ende mukaona takutodaiso tine moyo tine vanhu pamoyo saka tinotoona kuti it's better kuti tigare taita sei taita zvinhu izvozvi zvekuonesana pachokwadi izvi tisati tatendererana right. Tidzoke paHeroes Day wekutanga ameno handisi kuziva kuti zviri kugadzirwa kupi vari kungogadzira tucement ka piece of cement ende patendero unonzwa kuti pakarwa kana minimum of 100,000 and the other thing unonzwa kuti muracho kana kuti 1 million kana 1.2 million kungotsa tucement tutoto. That's Zimbabwe for you and vanenge vachitora vasingagone kuita basa racho futi because even iri construction company handifunge kuti construction company ipi inenge yazviteerera izvozvo ndo zvinhu zvese zvetiri kubatanidza zvekuti tizoona kuti why Mr. Mnangagwa vari kuatakwa nevanhu vakawanda on this special day because this one is a special day. Magamba akatirwira vabereki vedu ana baba vedu vakanozvipira vakati iwe shamari zvakafanana ende the other thing ndikuboikana because vatanga vakafira mahara chavakaendera chii kuti mutemo yange iswa panguva yaSmith ichingorimo chakangochinja chete vanhu vari kucontrola vari on top of that mitemo iyoyo ndo vari kubenefita futi at the end of the day because zvaifanira kuitika mitemo yese inoitwa necity council yekuti zvaiso ukaenda kuZimbabwe ukanopaka kamota kako pasiipo unongoerekana waclaimwa but come to South Africa here right now unotoona kuti here in South Africa hatina kana basa nekusoro nyinzi kupaka moto unofanira kubhadhara kana cent amene kana kusaidi kwakugara uchibhadhara but inini zvangu kusaidi kwangu hakubhadharwi kana kusaidi kwakwe kwandakatiza ndaimhanyiswa nevakomana kwakwe hakubhadharwa futi parking. You understand? Saka this is the reason iri kuita kuti mudhara apinzwe busy. Mudhara upi mire tipinde mushoko toda kuonesana nyaya iri panapa because hapana zvo zvakatunzi vanhu vese vakaenda kuhondo but tichiri kuramba tichingotongwa nemutemo yemabhunu yacho. I was like, I don't know kuti mupfungwa dzevanhu muri kumboita sei because inini ndopendakazomuzwa vichinzi vakomana vacho vanenge masellouts futi umwe wakambotaura panapa and it's on record handisiri ndakadaro but it's a topic for another day. Tichazoita revisit takuanalyze tichidzoka tichionesana nyaya iri panapa right. President Emmerson Mnangagwa vabudawo vari kutry kucelebrate Independence Day vari kuti on this 45th National Heroes Day we salute our departed and living heroes for their sacrifices. Guided by their legacy, we continue to advance economic independence, deliver high impact projects and build
a Zimbabwe where no one and no place left behind, but we are left behind. Our young brothers are left behind. Our kids, our sons, our daughters, they are jobless right now. Mafacts andikutaura kana wako achishanda usadairire nyaya dzacho nyarara vane vana vasiri kushanda ndo vanokwanisa kudairira pane nyaya idzi vari kuita mutoriro madrugs vari kutora zvinodhaka because hapatorina chekubata ari ngoswera vakutongeta vari lazy. mazimbabwens havana mbiri yekunzi vari lazy, but what can they do now? Nothing. Kunongodzwa ivo vana vavo vese vakatsvinda, vana vavo vese mamillionaires. I don't know kuti wanzi uri mwana wa politician, uri mwana wa president, uri wa former president, unenge utori millionaire. Handisizoti pari kushandiswa skill ripi kuti mamillions asvika zvinoricha kwavari, but this is the truth. This is the current situation right now in our country. Zvakonzera kuti after Mr. Mnangagwa vakupedza kudeliver zvese zvavanga zvida kutaura ipapa, pane zvinhu zvataurwa nemazimbabwens. I'm so excited kunzwa mashoko akadaro. Honestly speaking, I'm so happy kuti nzwa kuti mudhara ari kuattackwa to that extent. Ndosaka nchiti kana watosvika panapa tanga nekulaika ngati mboy ngabhoikani, ngazvizive shoko ngarifambe, ngazvibackfire, ngazviboile kuside kwake ikoko. Because at the end of the day, most of the people havana vangonga vasina chekuita, but vakamuta zvekuti angokwira BP, so I mean mwari anozongotawo plan B koko unozozviita naye. That's what I personally think. That's what I think. Yeah, that's what I think. Because you know what, chinopowa ndechoti balance risina kana charinoziva ndo rinouya richinosimbisa zvinhu zvakadaro. Balance anenge achimusimbisa ndewedu. Amen. Kuti vanhu vanenge vachipuwa chii? Kudhakwa, kupenga, I don't even know. Kuti vanhu right, wekutanga pana pari kubuda pari kuzvone, right? Vakafira mahara maheroes acho kufira kuti just mbavha dzishoma dzigutse majority ichikuwara nenhamo. You know, on this one, let's talk about people like Wikino Chigananda Chevayo, like what he said. According to him, akatoconfirm kuti Chigananda akatosvita kuti iye Chigananda akazviaccept, akazvigamuchira, ari kubenefita zvenyika, ari kuwana matenda akawanda. The likes of Anatagwire vari kuwana matenda. Ivo vana vako havasi kuwana matenda, chero ukandosapota zvisina nebasa rese. Vana vako ndo vanofa uri marombe, ende vanofa uri marombe. Iwe uchasekwa, uyo wobva wafa. Vana vako vazotanga kukuseka wafa futi wakupopotera kuti iwe wakadhakwa. Why wakasiya vana vamwe vachisvika pakunobenefita? That's why nchiti zvinhu zvakadai izvozvo hazvisi zvinhu zvokuti zvinoda kusekererwa, but zvinoda kugadziriswa. Zvoda kugadziriswa hawo, ndosaka ndatouya kuti kana uchinge watondoona ndadaiso sumudza chero nenzeve kwavari ikoko, vanotoziva kuti pakashata panapa vanhu hazvisi kunakidza. Hazvichanakidze. Kunzi warati tiri kuti maheroes magamba pakarwira ningiri kuti upinde nezvinhu uchibva kuSouth Africa uchipfuura nemurodhum. Unoda kuona Zimra, Zaki, whatever ikoko. Immigration vese wese ada mari SSID mari dzonongochisiyadza dzinamusora dzana basa. SSID unongosiya 100 rand and unongona 2-3 chete zvatopera and then it's over. Come to Zim side, pinda pa border 10 mari unonzi ma days mangani 2 days 3 days inenge ichito ukatonzi 1 day 2 days ma US akutaurwa iwaya uchatoziva kuti ameno ma rands sedza usese 100 rand it's 1 day. I don't know kuti vanotaura vachiti kudii. That's the situation. Ukutotonyora mari kutopinda zviro munyika, iyo zvinhu zvitopinda munyika zviri kutobenefita vanhu, but these people it seems like they don't even care. But utoti takanorura nyika makairwira kuti musafise vanhu here. Munhu aenda kunze anongwavha kuti adzoke nezvinhu munyika, they don't care. Anotokuudza kuti iwe shamari zvoutaura izvo izero, zvinhu zvatibvumudza kuti zvipinde munyika, but wobva wodzonza aiwa isusu takaitora nyika iyi. But ngatichitarisai vana zvigananda zviri kubenefita everything. Unofunga kuti chii chinobatwa zvigananda? Most of matrucks amunoona aya andeye zvigananda, ndo vari kurana chinhu. Anobatwa nani? Ungabata truck rechigananda unongokamira payo unongochitembei. Hapana kana mwana anobata truck rechigananda. But that is the situation. Ndo pacho patikuzoti but hamusikuona we are sick and tired. Why muchitijairira kudaro? Why muchitisvitsa pamunonizoona kuti pamukuti tijairira panapa? That's where the problem is. That's where the mwari kuti ayo nyika wawondonga mudhara
uri kutengesa nyika kumachina ya vakomana machina ari kuita zvevano isusu we can't even do 3% yezvinhu zviri kuitwa nemachina muzimbabwe munomu hatikwanisi kunozviita kunyika kwavo 3% chete of what theyare doing in our country, our motherland, our best Zimbabwe. We can't do what theyare doing to us. Izvezvo vari kutokatononoka kubasa vanongokutsemura kamachina ndozvavari. Enda unovhura kambani iwo china ubva kuti munhu anonoka kubasa oita wokurova uno zvinopera sei, but kuno kwavanozviita zvichitopera zvakadaro inotongorova nyaya yacho. Amen, kune vakamboenda kana kuchina kwacho I think munhu kwasa bose vafana kuti machina parutoya kuno kwatotora kana hazva dzedu vari kutomitisa handisizoti tichazodetemba nemutupepi taku zvivana zvavari kutotisira zvezve. It's a topic for another day, but ndikutotaura nezvazvo izvezvi ndambopfurawo nepo ipapo. Unodetemba mutupo uchiti chi? Saka ivo vari kutodherera kusvika pakupedzisira. Iwewe chinoenda mwana kuchina kukuona zvinoperera papi. Zvinoperera papi. Vanotaa zvakawanda vakomana independence yemasepa mumwe wari kutaura kana to those who are in South Africa they know kuti masepa chinenge chiri chi handiti. Yeah. Right. Umwe ari kuti fuck off. Zimbabweans are scattered all over the world whilst your looting in steroids continue. We are witnessing 6 Zimbabweans being plugged from hospitals beds by Dudula people in SI. Why can't you fix the damn country so all people come pasi? Son. You see? Those are not about to please, especially if you are in South Africa, don't take risks. Please, in those that Zimbabweans munonagirwa nawakadzi stereki. Those that Zimbabweans munonagirwa nokuzvara, but please don't go there. Do not try. Kana watozvipira kuti uda kuzvara stereki unonzwa kuti chiuno chako choda kureleasa mwana akawanda stereki, dzosera mukadzi wacho kumusha ungozvara ungoita gadzirai mwana wacho muri kwamuri kokuenda. I understand kuti you can't go there up and down zvichingoenda kwakadaro because of tumasalaries tuzhinji tushoma shoma. Asi kana mukadzi ada kuzvara kana uchiri kuda mukadzi iye mudzosere kumusha. Yet kumusha kwacho ndokuri kucelebrate kunzi tine heroes magamba akatirwira akatifira. Vakafirei ndo zvimwe zvinhu zvinotombondirwadza. Yesterday kune nyaya yaitenderera pachinzi mapfupa avo varizonzi adzoswe mapfupa anampeya nehanda chinchisa kana vatonzi pataurana kuti mapfupa iwo adzoswe. Ndakati hazvifadze. I can't be happy kuona zvinhu zvakadaro zvichiitika. Honestly speaking, ndakati hazvifadze. Because vanonzi vadzoka munyika votobvunza kuti is this the land we fight for? Is this the land we died for? Vanozvibvunza zvimubvunzo zvese izvozvo. Votoona kuti ma1 vobva vaona zaki zviri kuita murodhi vanhu. Vobva vaona ameno vamwe ndozimura zviri kuita vana vari kudzokawo munyika. Po dzimwe nguva noti ndikandidzoka ndinointira kunoinvesta back home hauna hazvisi kufamba. Hapasi kumirwa. That's the situation. Where are we going as a nation? We are sick and tired. Ndozviziva kuti vamwe venyu because of nyaya yekuti unozonzi tozodai manje zvimwe zvacho ukataura unozourayiwa. Nani uraya nzara first. Uraya nzara. Mobva mauraya futi AIDS dziri kunetsa munyika umu. Nyika yenzi number chizve so is it number 8 or 9 in the world panyaya AIDS. Ende mouraya futi da kuurayiwa AIDS yo. Mouraya nzara urombe ngaurayiwe. Mobva mapedza kuuraya tsikidzi mozouraya vanhu vakutaurisa manje. Kwete kutangira kupedzisira kumatero. Tanga nekuuraya maproblems munyika. Haukwanisa kuzvinzwisisa kana usina exposure at the end of the day kuti waona vamwe vana vari kune dzimwe nyika futi vari kusurvive through this. Opa nyika that Zimbabwe my resources now. Don't tell us musatudzi nonsense. We don't listen to that nonsense anymore. Aiwa zvacho zvimbori mere kana iwe usingazvizive nyarara. Pese hatitarisire we don't expect kuti ndona vanhu vazhinji vanouya panapa because iwe wakadai so listen ndinzimai ndikudze chokwadi ndinotobva kuno kufamily yekutoti kuti varume vokurotera zvisina basa vanonzi ndemunovhiya mbudzi. Yes, varume vanotera zvisina basa vanonzi ndemunovhiya mbudzi. So imagine kuti iye wacho
ari kuzviti president ari kuzwa zvinhu zvakadaro mucomment section yake nemazimbabweans vari kukomenta zvakawa inini uzoti ndikada kutoswerera panapa its like handisiri ndiri kuzvitaura zvinhu zvitaura nemazimbabweans kuti iwo wakazodai wakadai its like inini ndikazotamba kundaa kungotaura ndaa inini munozanga kutoti iwo ndiwonga uri kumuataka ndiwonga wakumusorodza ndiye icomment section yake endai munomutarisa pane zvaaposta post iyo ndatoitaura kudhara. So please mazimbabweans nyaya toda kuti tifambise iko zvinezvi vanhu ngavachibatana. This is the right time. I am telling you murume uyu wawe kubva paSADC chairmanship kana abva paSADC chair apasina nyika dzinetsenya mutarisa nezvazvo chero mukasara makamurova chibhakira muziso zviri easy but for now you can't do that. Hamukwanisa kumurova chibhakira muziso kana achiri SADC chairman. That's the secret. Ndoso munopepe vakacelebrate vakafara vakataka kugadzira marodi because they knew kuti okay tine rimwe gore rekumborelaxa pakatonzi maelection apera akataka kugadzira marodi takutopedzisa chakati takutopaka mapresidential villas like iko zvinezvi da kuti muone chimwe chinhu one. Do you know kuti zvoni even kumapresidential villas kwaaigadzira kwacho haana kunyatsopera mapresidential villas aya but akagadzira chizvoni ada kuti maguest auye from SADC vachiuya vachinorelaxa vari ipapo but haana kupedza magadzira mapresidential villas. It's a fact. Haana kupedza kunyatsogadzirwa but aitovaka vachinzi pada kuti maguest ari kuuya for SADC but now look where they are and achabatsira chii kune nyika iko zvinezvi iwe unofunga kuti vana vako vachawana school fees kumapresidential villas. Alright, let's not talk about vana vako because munogona aiwa vana vako ndiwe unovatsvagira school fees wega iwo wacho uchakwanisa kubenefita chii kubva kumapresidential villas kuti uzokwanisa unofeeda family yako. Nothing. Vakatovakwa nevanhu vatori kuve somewhere outside the country maresources mamwe akangobhuruka achienda. Imagine ungatora nokuti natora vanhu mabuilder from Italy. What's so special about building yavanenge vachiita vanhu veikoko vacho imo mutine mabuilder akawanda ari kuvaka magada mabuilder angozara ungovaka zvimastands zviya zvitungonzi zvenhanu zvemuzanupf titungopa mastands tungodaiso mabuilder they are now useless. Chibuilder chinosekesa chirompe muZimbabwe. I'm telling you now inotasa mabuilder nzara hapwa dzinochinhuwa. They've got nothing to show. Vari kuraya vakadzi nenzara kuti builder unotosekwa munhu atonyara kana kutonzira mukadzi wabuilder zvinonyadzisa. But umepanotora vamwe vari kuItaly vobva vaya voita maconstruction ari musoro vobva vavaka votora mari voenda. The next thing unobuda munhu anogadzira kana company akati kana satagwire kudza kuti ndine company yeconstruction chindipa matenda anatira bablas anani. Iwo nobuilder hwako udzungairwa udzenga unongomirira kungovaka tuma 2 rooms muri kungovaka kana tumatelets kana kuti uri kuvaka mugodhi. Masituations ese ari kuitika iwayo. The next thing unozoti mfanhe unotaurisa mfanhe ucharohwa ndikarohwa zvinana basa rohwa nani ndodzosera ini handirove asi handiroveke handisina kupedza nguva ndichitaura ipapo matozvinzwa chokwadi chacho matochinzwa handiti. So before I waste much of your time muri Zimbabwe kana uri muSouth Africa udo register company vovhurwa FNB business account usina work permit kana start permit bata own education research ndiye one anokwanisa kuvhurira company company registration ovhura FNB business account. Sasikurai viral nevanhu mukore uno kuSouth Africa uchinzi hauna FNB business account iwewo une passport yakapinda nayo muSouth Africa ndio inokwanisa kuregistera. Saka conduct on the numbers that are showing on the screen. Tora iro ma screenshot kana uchichika kuti unoona kusave number kuti adzingazobviswa pa screen sandapedza kusave raw screenshot izve so tora number ndatoita kuti utore izve so ndakatomirireyo kana wapedza kutora number yes save zvako watora number ndii. Thank you, bye bye.